Yes, Masquerade Semuri Zimbabwe. Welcome to another edition of Hot Zim Trends, where you hear the news first, right? Nasuno taskwera tiri kwa mtoko muvillage inonzi Kawa uko kwengu chitwa burial yatatenda Pingis akashaikira road accident between a lorry nemota yaifamba nayo zvakaita head on. Saka kwenge kune vaimbi vakasiyana siyana zvisanganisiro vezimura Zimbabwe Music Rights Association vengu variko vachitungamirirwa naFirst Farai, then Pastor Charamba vazopo a last speech pa burial yatatenda Pingis. Saka ndine mavideos andinawo anda kuigirai ezvaswera zvichiitika kwa mtoko, right? Asi ndisanda kupe mavideos aya tinawo sayura vedu veBright Connect avo vari kutaura kuti aiwaka munokwanisa kuconnecta muchiona DSTV Premium, Netflix, HBO Max nemachannels anosvika iwo 10,000 premium channels is anowanika around the world. Anditika saka ivo vari kutaura kuti izvi hazvina basa neDSTV account, hazvina basa nedecoder kana kuti what do you call it, dish. Anditika right, chamunongoita chete kustumira madetails enyu, your name and the surname, so that vanokugadzira account yenyu. Zvadaro moenda pane data, kana mune data mufoni kana wifi or Starlink, you are covered. Makutotanga kuona zvese zviri kuitika naye, angava mamovies, my latest series, or even live football. Anditika saka I've got a 15 seconds video randina randoda kukuratidzai, and the numbers dzavo dzinenge dziri at the end of the advert. Watch this. So my videos andinawo ndoda kukuradzai ezvaswera zvichiitika kwa mtoko, but please don't forget to subscribe and like to Hot Zim Trends so that we continue giving you more updates. I love you. Pamsoroi mauya kuzokuta isu vaimbi, mauya kuzokuta mapromoters, mauya kuzokuta mhuri yekwakawa, mauya kuzokuta vekwababa nekwaamai kwaPinjis. Tatenda takamira pano vana Sadunu tinokuremekedzai vekuno, mafundisi ari pano, hama neshamwari, vaimbi vari pano, mapromoters ari pano, madzisawira veukama, kunyange nevane ruvengo, tinokugachirai zvakare. Amen. Ndakamira pano ndinonzi First Farai kana ndiri muimbi. Aiwa chimbonomberere maoko. Yes. Kana ndauya ndakamira nevanhu vandikamira nawo pano apa, ndinenge ndakunzi Mr. Batan. Oyo ndabva kuya kuna First Farai. Ndakamira pano mutevedzeri wasachigaro weboard rinorana Zimura, vice chairperson weboard reZimura muZimbabwe as a whole. Uyu akamira kurutivi kwangu, ndakamira pano sababa nhasi anonzi Rosemary Chirume Banda. Uyu ari pano uyu aya pane madaniro andomuita ndati ndivoti vanoitwa vamakombe Henry ndo deputy director vedu kuZimura kuoffice kuadministration kumanagement. Kozouya uyu ari apa uyu anonzi Catherine Ziyambi, ndo uyu na uyu zvinoitwa zvevaimbi kana varejista kuZimura kumusoro kuya. Handiti kana iri member yedu zvinoonekwa na uyu na uyu. Omberere maoko. Ndo vamuri kuona vanogadzirisa zvese izvi kusvika apa taakuperekedza muimbi wedu. Haleluya. Munganogara yenyu pasi. We're
Baba.